Masquera say Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kati kutanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chukua karoka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe takuigirai nyaya yabuditswa nema various political analysts ayabuda achipa warning na President Emmerson Mnangagwa achitaura ivo vachiti he should ignore the 2030 campaign because akaramba achipesuwa third term rule zvichagumisira paita coup muZimbabwe. The political landscape muZimbabwe haina kumira mushe kutaura kwatiri kuita nenyaya ye-potential third term ya President Emmerson Mnangagwa. Zvisinei vaPresident Emmerson Mnangagwa vakabuda vachitaura ivo vachiti vada kustepa down kugore ra2028 asi pane macause abuda from ZANU-PF provincial structures vari kutaura ivo vachiti they want President Emmerson Mnangagwa kuti vawanikwe vachiramba vari mupower muZimbabwe. This push for a third term yakonzeresa machills through ma political establishment and hazvinomira mushe zvokunzi zvinogona kukonzeresa political instability muZimbabwe. Ma-political analysts abuda achiudza vaMnangagwa kuti such a move hainaomira mushe inokwanisa kutrigger a coup muZimbabwe kana in unrest kana ma-internal rebellion muZANU-PF. One of my political analysts, Joyce Ngwenya Wabuda, ZANU-PF has never respected the constitution, and so because Shabangu gave them 2/3 in parliament, they will tinker around with the 2-term clause. If that happens, the consequences will be tectonic. First, there will be a bloody internal rebellion in ZANU-PF, and you may end up in the November 2017 military intervention. Secondly, opposition supporters and CSOs will riot. Third, the internal business community will shun Zimbabwe. The dollar collapses against the ZiG and mass immigration of young people. Zvabuda zvichitaurwa muZimbabwe political analyst Joyce Ngwenya. Azvinomira mushe funga muna 2017 muna November azvinopera mushe mushure mekunge paitwa military intervention yakabvisa President Robert Mugabe. So kutaura kwatiri kuita zviri the same scenario inogona kungodzokorodzwa kana President Emmerson Mnangagwa vakawanikwa vachiextend his third term to 2030. Amira mushe pari kunogona kuita potential internal rebellion within ZANU-PF iyo pachayo muZimbabwe. Chinzi kubva kudhara ZANU-PF yangine factionalism and the move yekuextenda term ya President Emmerson Mnangagwa inokwanisa kuwedza ma-divisions muZimbabwe, inokwanisa kulead to a political power struggle, inokwanisa kudestabilize the entire political system muZimbabwe. Naopera mushe ma-cause for third term through ma-campaigns ari kuitwa ekuti ED 2030 ari kupushwa nama-factions aya ari kunzi they oppose Vice President Constitutional Chiwenga's ascendancy to power muZimbabwe. Chinzi azvinomira mushe the military iri kusapota Chiwenga, but ma-party structures ari kusapota Mnangagwa. Chinhu zvinogona kusapera mushe muZimbabwe. Chiwenga since akaplay a pivotal role muna 2017 and he is seen as a contender for presidency. Asi president asi Mnangagwa akaextenda term yake to third term and zvinowanika zvichidisturba ma-ambitions ake, potentially leading to further tensions within ZANU-PF. One of my political analysts anonzi Lazarus Sauti akabuda achiti the virus of third termism is creeping into Zimbabwe. Without a doubt, the term limit evasion virus, which is linked to increased levels of autocracy, political corruption, and political violence, is the primary cause of all governance problems in Zimbabwe and other African states. These calls from ZANU-PF structure
highlight the issue of factionalism inside ZANU-PF and shatter the dreams of Chiwenga and other potential leaders of this country. Further, these calls go against democratic principles as they discourage people from openly challenging the current leader. Kuzabuda kutaurwa zvinaumbira mushe mureZimbabwe hapasi kuzikanwa kuti chii chaitika. President Emmerson Mnangagwa vachateerera here ma-structures ZANU-PF ari kuwanikwa achivaudza kuti va-extend his third term kana kuti he is going to retire sezvaakataura kuti muna 2028 is going to retire. Tiudzwe zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemucomment section kutaura kwatiri kuita President Emmerson Mnangagwa vasati varesponda to ma-requests ari kuiswa nema-provincial chairman chairs avo vari kutaura ivo vachiti they want him to rule beyond 2030. Tisingazive kuti munoona sei nyaya. Tiudzwe zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Zvakangooma kuti paradza oti unoona paradza akutotaka kuda chigaro changu hazvisi nyore izvozvo. Gara pako ipapo handisve zvandikutaura ndikurazia kuti president wako saka ukaona deputy minister deputy head pachikoro panapa kuti ada kuti headmaster patone problem ndizvo. Ukaonewo paradza uchiti wakuda chigaro changu wane problem. Saka ukaona wakuda kuchigaro changu ndinotuma vafana mayouth avo kuti vakomana protecta chigaro changu. Mnangagwa woye! Youth woye! Panzi nemandu! Gara panzvimbo pako. Kwanda kamendiri kwanda vandiri Mnangagwa oye kwandakambobva kune muconstituency tichikambena taitaurira munhu tinofanirwa kumira panzvimbo pako. Handiti ukacheuka unogona kuzorasika ukandozocheuka ukana kuti nzvimbo yako isiya. Mnangagwa oye! Youth oye! Pasi nemandu. Hatidi kuti muzokuwara mari.